Yo, 1JALANJA. People. Ndikachimwari vanondida kunge Abrahama Adamana Evanda namata chipo chatomigwa najajanda sepavulu vangu weba webenze vachetendenge jepapati achiteja mwari vangu kandite ona amuka marangwana ndavuya ndakapakata zevakatwa handina mama nechekwedza makataka vanhu vachochora kabanedzwa ndechinamata honondorwa negavangu ndakabata senze 2000 zvangu mangoma ndechiponda kusemza musoro dakundroma seanakonda pese pandasvika masemba angu vachironda ndanhasi mumwoyo mangu mune chiribvunzaitopa gore richarapa kagona gota kanamata mnamato takavona mamira kwa mhepo dzakakundwa gomba racho ndo vakavira mu1 changara mukoma vangwa ndipenza museko 1 vanhu vanoruma machikoredzera tamba kuzva akapinza jira udzavanhava kuti ngavatendeuke nguva ichi ndikati pepona mushona chero vakakutori joki ende futi pori wewe tipena ndizoenda vabvunza kutamba kwako kunongo vasotamamibata pasi tambira mukuru vekukanada ndi ndone big pot vavejofini pati ene ndabvuma zvangu vepevonenge kati munyorora chepono chako chiri mukati aivavore mukati nechevasina nyadzi tambeka zvemandirere pepeore chipendere chemina icho minini I love you menini waina yinzwa inini ndipechevokabigiri kunge ndiwewe ndirine ndiri kuzo yo waina kutamba kweko kunondinzaka waina bibi vonotamba zinonaka waina mwari vakekutsika vachida waina vavazungunyoka pambana robhora nongoseza dekte mugona tiri kubata kura mangoma big mambazo kunaka kunga coca-cola vachatemba zvavo nekubhira sinombondishora nekuti iri mari nezvimokweni ndakutora ndiri kubvagura masende zvemandesito kuchikora ndipe ndazorora ndakutega mari kunorora saka ndati mumwe vangu singaure mavaura iwe chizongoma dzedu tichitaura nekuti pandakakura kudhara ndakatambura ndisina kana chiri mupoto kachekupakura ndakapinda zviravuro tanisa nekuraura itoyotitereraza takangozvabva zvakadarola titongoridhaza zvinondirwadza ndezvekutindotarisa mangwana apana kana leftatoramba tichitagatsene mutoiro handaimbosanaso handaimbofirapo handaimbonyarara chitaura zvakadaro handaimbopenda manjinindiendi nechipo ndapa vakavona jesu kristu tende mambo wachitaura mafungafunga kuita kunge nyambo kunditandira mapodeja saka mulambo patanzaimbokende ngasikekwa chitondotambo iwe chinzvakachinango mungoma mundosiramo kusenyeva vainavo vavombondinakidza zuva nderimwe chete karava chapidza kana ari makata acho inini ndakwidza patemira ndikowodzekanaridza chizwa nyongolokerona winza bum pakutoroponda imimi muchipekwedza muchizevona nge mune patani manje mapidza makangana jalanda nepakusikira kwayedza bombo plus uzambodzi wangu pamubhedha anokudzapa pakatero murumangu mahedha ndiri watapka ichochiti bum rakatenda mwari ndakugame nejehova mwe yo inonzi chambwa porenda vaita dodo mutore ngavasabuye mbere kwangu vachituka nyanduende kutochatizambure vakapona nepaburi ngoma dzangu dzandidzacho dziri kupaza mudhuri yo vavakaterwa ndinongoti pachamo vanondivenga nekutsekina ndine inavo vanoda kundifonene ndechipira munhambo asi mwari ndopedzavani yo before thy kingdom come iwe ridhimu rakurudzopere mutasiko people how are you kemboise iriri yo 1JALANJA yo one people akutonoragara magumbezi yo TJ wagon mutasei usebo umzoni mukomana murefu vanomhanya mangoma zvekusatombotura befu mandiona kwese munosaluta muchiti chefu nekuti mangoma acho handimiswa ndini repo jalanja bumsonde nepapakatero geto rangu ronderespekta ndokuonekwa sehiro vanozipa saisten kwangukokombora mamiro zvikapinga zvikadobhonga ndibve padyaro roko rine matatunge tupakitako kubhandirikapo mtuundaregedza mandudo ndichipisa madhimoni pasovende batsiro ndichirwisa kwedza kuyananisa vonhu vangu vanyadzisa mamanekoko kuda kuzanganisa nkarangika asi ndatisamuke mwari vakandidaidza zvikanzi kubva kare panheveve uchisaisa hatitamudza kuenda bafukando yes aya people babakatero jalanja une vamwari ndinomhanya mangoma zvekune munhu virangai vandiona kwese ndinosarudzamwe handa kuenda hamuzusimbisa mangoma hamuzusimbisa murudo dhisa mangoma ani ifoti sendekezoti bhama ribude hamuzusimbisa mangoma my songs zese ndakaisa 22 mangoma plus rimwe album tiri ne 10 futi hamuzusimbisa mangoma ndakuenda ini ndakuita zvelife yangu tozonditsvake zvenyama tozosimbisa mangoma maura rimwe star saka haiwa is danger tobatana mulife mufuture imomo tobatana guys tobatana indo last life yangu ndakuita iyi
tobatana hatiri kuzongorana kudenga haisi danger chakabe kuchingonzwa maartist enye vangogara muchingonzeyo inini babakati 1JALANJA ndonchungoita zvinochingoita zvangu maiziva Mwari Batsiro the movement yangoramba iriko Boom Sound Records. Yes I saka iwa ndakuona kuti support yenyaya isiyo support yechayo saka ndaita give up handakuita zvimangomandaregera ndautsvaga basa ndite zvimwe zvinhu zvine musoro handinoite hangu forward neupenyu chengete mhuri sandakuita zvimwe zvinhu tobatana ndika musara zvakanaka bye bye